ndaona mudzimai wangu munhu agara achirara musipeya make ari ega uyu ndomutemo indogara kwangu handina kumbomutandanisa nokudaro ndofunga zvakaitika ndozvokuti eh, akazongonditaura kuti ayo panapa ibva hako chikafu handisi kukupa uchamama nonzara ndomurume wakataura inini sokuziva kuti mutemo mangwana unondibata ndakaenda ndakaenda kuna sabhuku sabhuku inini handisi kupiwa chikafu asi inondishamisa ndechekuti inini ndakaenda kudenda uku ndakatema mapanga 150 ndaifanira ndiri suppose kupiwa mari ita 25 dollars ndikati kwete ndipako chikafu tichipamizira pachikafu chedu asi chandikuomeserwa ini ndashaya kuti chii saka sabhuku enda undibvunzira ini handisi kuuya ikoko ndiri pamba pasabhuku ipapa adzimai vasabhuku vaitondibikira sadza vachiti haa ndisisina kana pavo saka sabhuku akaenda kubvunza amai avo ndobva zvanzi a ah, no e nokuti vamotsi mwana nenge mukomana wawakauya panapa ndobva atambidza mudzanga amotsi ndobva vati handisi kuda mudzanga wako e, e, ndinoda chimonera ichokwadiwo ndakati aiwa ndadyera chimonera mwana wangu waita handisi kuda mudzanga saka izvo ndizvo ndinganyimiwe sadza here ndakubvunzana nasabhuku zvikanzi second pamubhedha mubhedha ndii ndakatenga saka amai ava vakadzokera futi vakatora mbatya dzangu nanhasi dzese dziri pasi magumbeze ari pasi chikafu chaakundinetsa funga ndakagara ndakagara ndikati sabhuku ndozviri kuitika zvikanzi zvaitika futi a ah, mangwana acho zvikanzi sabhuku anga asipo ndikamufonera akati enda kuno mupurisa wangu ndikatora mupurisa wasabhuku zvikanzi kuna amai ava ko ichokwadi here zvekutaura murume wenyu kuti magumbeze hembe dzake dzese dziri pasi zvikanzi hungu zvikanzi amosi chibva ini panapa chiendai ndozvanga tichida chiri kuchokwadi saka amai ava vari kundishungurudza kuzosvikira munin'ina wangu akanzwisisa akati haa handingaregeri mukoma wangu achishupika ndova akazouya kunditora munin'ina wangu ndichidya sadza kwasabhuku ndakatandaniswa naamai ava pamba pangu ya uyo asati ataura mukadzi wako vana toda chokwadi uyo akura iwe wakura dzidziso nenyika inoti kudii kana Iwe uchidzinga murume kutadza kumupa zvinhu zvako zvaunazvo zviri pakati pemakumbo izvi uchimuti uyu agare pake wega zvino zvisinei kutadzwa divi ribodzi iwe wemagirazi taurawo tinzwe pamusoro changamire ini nyaya yandinoziva ndeyekuti sisi watoezi manyepo nyaya yandinoziva ndeyekuti eh, mwana wangu akauya musi wa 23 August achirwarirwa nemwana auya kuzovhota ini ndakamuka kuzovhota musi wa 23 iwoyo akauya musi wa 22 ndikazonovhota musi wa 23 ndasvika kunovhota ndikaona mwana ah, auya naye kubva kumazuva maini ndikati naiwe ko pisa paya watozokufoneri kuti mwana ari kurwara iye akati amaiwa ndezve four days chete ndikati aiwa munyaradzi mwana mwana aparara kuti asoone zvaaita zvikanzi aiwa amai ndezve four days ndikatora mwana ndikaenda nechipatara musi wa 23 ndaenda nechipatara mwana ndikasvika akabaya mainjection two zvikachinzi mangwana menda naye kupi menda naye kupindura ndadzoka naye mwana mangwana kuseni tiri pakati pekuti tichigadzirira mwana kuti mm, aende kuchipatara ongori musi wa 24 August taku tichigadzirira pakuti tiende kuchipatara nemwana tione mwana zvaakuita ah, zvatosiyana saka pakauya mwana wangu mukomana number two apati amai andei kani pano muprofita anonzi anoshandawo kuti nemwana kati mwanangu hongu tingangoita zvekuti asi mwana wo zvaakuita kezvi haa ah, ini ndiri munhu mukuru hapasina hapasina upenyu apa saka ndikuona kuti ndikushungurudza vana ndikati arega ndingobereka mwana kubva taenda tingosati tatombosvika kwataenda kwekwi ndinonzwa mwana anyarara kumusana ndikati mwana uye aite sei ashaya ashaya mwana uye tobva tadzoka kumba chiva mwana akaita sei akawigwa musi wa 24 uyo mwana uye awigwa musi wa 24 Aigwa musi wa 24 ava vakazoenda kukipi kunonwa doro nemwana uye afiwa nemwana mukomana uye musi wa 28 ndipo wakaenda kukipi vasvika ikoko unofunga nyaya dzavaitaurana nemwana ndingadzizivo kumwa doro nevana vavo vakudzoka murodhi shuwa takanyatsovanzwa vachiri kure vachipopotana nemwana mwana achipindura baba ndizvo here shuwa munganishungudze kudaro ndafiwa nemwana sikati inyaya dzivanhu vari kubva kupi kubva kudoro kusvika vasvika mumba aiwa vachitukana Taura dambudziko rako rauinayo. Taura zvako. Ndisaka ndida kuedza kuti nyaya iripo ndokuti handira kumunyima chikafu. Nyaya ndiyo yekuti mwana afiwa nemwana wake uyo akatandanisa mwana atandanisa mwana kuti bva pano pana hapana chako wese nemwana wangu uchigara angachigara panapa mwana wake iye mufi angafiwa nemwana uyu andaigara naye zvikanzi achada kumuona papi achada kumuona pano zvadaro ndikandikati uyu mwana adzingwa pano uyu ungatichigara naye adzingirwei nyange uyu nemwana uyu pane zvavakonana nababa wake pakurwara kumwana akafa asina basa nazvo asi ko uyu mwana azodzingwa azodzingirwei shuwa handimboda kunyepera ichifi ndakashaya simba kana kuti ndibike handaikwanisa kana kubika nyange ini chaida tozvinyima kana kudya chaiko chingochema ndichirwadziwa handinzwa changamira handamubude pamusoro changamira handina kana kumudzinga handina kana kumudzinga baba ava ndounhu hwawo kuti kana vaona kuti iwewe hauchada nezvangu wakandidzinga zvezvika kana vakundida vanotora matanho nokuti kugara kwese kukuzosvika mwana afe ini ndaitogara muspeya ndikwandairara ndairara muspeya nyaya iyi yaiti muspeya tine 5 ndati une makore mangani ndine 51 51 uchiri kuda munhu makusati wakura Hongu. Ndotomuda. Hongu. Right. Taura zvako. Eh zvadaro eh, uyu baba vaka kubva pawakakwara 2010. Ndikani kubara shema shema varume wenyu. Hongu. Eh nyatsotora mzwa kuti baba ndika. Tanza kuti hunhu hwavo. Ah ah zvisiri kutaura here. Ah ah. Totenda nokubatsira. Vanokodzero. Kudare kunokodzero. Kuti kudare kunokodzero kutaura hunhu hwake. Mambo ndovanogadzirisa. Saka vadaro vakwara baba vaka. Waiti ukasvika padhuze nakuti ndisekero padhuze nemurume azanzi iwe azati ndakakwara here? Handisina zvekunetswa pano. Akakuvara ikoko here? Ndozvaindinetsa. Ndati akakuvara ikoko here? Akakwara gumbo, haana kukwara ikoko. Akakwara gumbo. Ndozvaindinetsa kuti ko ko gumbo ko ikoko ndokwakakwara here gumbo ndirakakwara. Ndairara ndiri pakona kona yebhedha. Ndichava kunhai Mwari. Saka ini ndosvika kupi? Saka zvaachirema kudai so. Saka kusvika afe here ndisingararawo nemurume? Chasara sara shuwa ndingarara nemunhu auti kwamuguma usandigume. Shuwa ndakabuda kutaura pamberi pamwari mako. Changamire. Ndakabuda ndikati zvino zvangu ndirara muspeya. Andarara muspeya muye ndichingorara. Hapana kana munoziva murume anochimuna mukadzi wake ka. Anotomboti kana akabhoka anongotiwo kana kuti warasika dhoo kuti ah, iri dhoo rasina ndikurara mukadzi wanga ari ombopindawo kuti amuona ndauya zvino kana ini chingoti nei baba ava saka ini ndosvika kupi upenyu ndangogara hangu ndagara kusvika zvakazondirwadzawo saizvozvo ipopo kuti kufiwa kwakaita mwana wangu iko ndagumbukawo ndikati kuzvino baba chandoti ndine murume murume handigare naye eh, iye anogara kwake ega nhasi ndafirwa akundidzingira kuti mwana wanga tichigara naye adzinga mwana wangu kuti bva pano ndadambudziko manje ndipakaona kuti mukadzi uyu eh, ndipaakangobuda abva aenda kumunin'ina wake pakutanga akaenda kuna sabhuku apa zvikanotara kuna sabhuku zvikana sabhuku kumboka hakusi kubikwa chikafu sabhuku abva auya ndikati niya ndiyo kana sabhuku ini ndikabikire murume wandisingarare naye uye futi ezvezvo hatasamwana kundigumbura andidzingira muzukuru wanga ndinaye pano andidzingira mwana achangobva kunofiwa nemwana saka upenyu wacho ndikurarama ndiri paiko inini kuti ange ndifunga ndikabuza murume kuti asi ndikapondiwa here ini kokunzi ndakanzi enda ndoripa Eh, zvekutaura amai ava amai ava vanondinyebera kunzvenga nyaya changamire ndofunga panga voda kutaura paya pa nyaya iripo ndeyekuti mukomana wava kutaura uku amai ava vane hasha dzimwe dzekuti handifunga kuti manyika aramba kana mukafonera masabhuku enyu kwamushwana havatongeke vanhu vese vanozviziva kana mukatofona izvozvo kuti tonga nyaya ndoda mambo tonga ikoko nyaya iri pamai ava vanohasha eh, zvakaitika ndozvokuti mukomana wangu iyeyo anonzi munyaradzi Eh, vakaenda kumadziwa mai vaenda kumadziwa mai wakazvara sei naye mukadzi uyu kana asingakutongei aiwa chinoitika ndechekuti ini ndachirema handiti ndachirema gumbo handiti right ipapo manje ndopaanondidherera saka vaenda kumadziva mai vakasvika kutaura kuno mwana kuti yaugare kumba kustendi uku kumba uku Ndati chirema iko wakaremara here? Ah, kuri bho. Kuri bho. Saka mira. Ngatinyarare tinyatsonzwa. Ngatinyarare. Zvangu. Zvaunazvo pakati pemakumbo. Ah, ini handirarami. Eh? Kana tichiwirana handirarami. Chobva kuze nomukadzi wako. Tobva, tobva, tobva panhu pano. Munoona vangani mese? Amuchataura ndakukutonga. Ndakuda kukuudzai zvimwe zvinhu. Pachirungu vanoti upenyu hunotangira kubva pa40 years zvichienda. Mazuva ano kuchinja kwazvaita taakuti hwakutangira pa30. Right, tikaenda pabonde pamava apa ndoparakunyatsonaka. Tinowirana here? Ndoparakunaka because hapana chichakudisturbani, hapana chichakutadzai kuita bonde renyu nonguva. Chikonzera hamuna kana kachere kana kutambudzai. Inguva yekuti kana mukada masikati kana mukada mudanga rohuku iroro munoita. Pamba penyu hakuna anokubvunzai. Tinowirana here mose? Kana kumunda. Eh, kana bonde paunorida kana ukada kumunda unoita. Ndingangotipo mukana kuti Taura, taura. Changamire. Taura zvino mukana muda kuenda. Manditi inini ndiri munhu mukuru. Handiti ka? Manditi ndiri munhu mukuru. Zvoshuwa do ndiri munhu mukuru. Nyaya dzaandiitira dzakawanda mukadzi uyu. Handiti ka? Andiitira nyaya dzakawanda. Kana mwana wangu achirohwa iye ndiye anenge ari in charge. Ende anovhoisa. Ende haade kuona mumwe munhu tu anotoresa vana vangu ati isusu nyaya wataura ndidzo dzadzimwe. Kutaura zvatutaura zvotaura. Samoni yatudiwe. Ndopatiri manje. Uya undiudze chaukutishungudzira pamba uno kundinyima chikafu. Mazvinzwa? Pano chikafu chakawanda chosadza, uya chimwe chikafu chaukuda chaanacho. Zvakanaka. Ndopatinapo ipapo. Chokwadi changamire. Anzi iwe. Chimirai makadaro. Mira. Chimirai Mira makwataure timubvunze. manje. Iwe. Mutaure kuti watori chikafu changu ndinacho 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 pano. Chokwadi chakatozara kubva 2017 apa pamusoro changamire ndiri ipapo futi abuda aenda kumunyina wake. Ndinokagona ndichiseka. Ndiri Kuseka ipapo kana futi maseka munyaro. abuda handiti aenda kumunyina wake. Ndakapinda mumba mavanochengetera mapadza avo ndobva ndatanga kutarisa muchitusi box. Musi wandakarwa naye ndikati, ah, baba vanogoti inini ndiri chirema afanira kundigumba pamubhedha aburuka. Kuinga makondomu arumwa. Kuishandisira kupi? Andisenzese makondomu. Makondomu aritori mutusi box. Iwe uri nonzara. Ine nzara taura izvi. Pamusoro changamire. Ndingangopinda hangu. Changamire. Ndingangopinda hangu padiki. Nyaya iyi yamuri kutonga iyoyi yakako chituko. Chimbomira. Tingatonzwa Hamuchataura nditaura. Ipa mukadzi bonde nenguva. Chokwadi. Ipa mukadzi bonde nenguva. Vanhu mukatadzirana musaende korevana kusaiti. Garai mumba mutaura nepasi amai nababa paresva. Murume iva pasi petsoka dzemukadzi iva pasi petsoka dzemurume wako. Musha unogarwa haugarwi kunge maramba ekuti mukadzi anoende kumba anokadzi vanozikanwa musi wokenzera. Mese mufanira kugara zvakanaka. Manzwa muchikudzana muchiremekedzana. Mana ambuya ana nhengi. Manzwa pamasviko wadzwa mose. Ndikuzinza changamire. Eh, tikutaura nako. Ndakundika. Eh, hauna kukundika. Aiwa ka. Kubva panapa nhasi uchibva panapa uri kuenda mumba. Hayi pana amai wandakundika. Hausidaenda mumba ndokuti chikonzero chei? Mukadzi handichada. Hauchada mukadzi? Eh, handichada. Nokuda kwei? Handichada mukadzi. Nokuda Zvakawanda kwei? zvanondiitira changamire apa. Zvakawanda. Ndishupike zvamunondiitira. Right. Mukadzi handichada. Hondo iwe ukaiona kurwa kwakaitwa. Hondo hauna kuona kurwa kwakaitwa. Ndakaiona. Haina kupera here? Ndakapera. Hatina kugara zvakanaka nhasi. Tagara zvakanaka. Tine matare mangani? Ndine matare about 4 Eh, 5. anga asina direction akanga asina direction matare iwayo. Haana mbokwirira dare kana one day. Aiwa. Ah, mukadzi akwire nokuti anoda chikafu Enda chako. chikafu Aya handikuira. anotsvaka zvake kuno wamwe inini kwete. Aiwa unganditumira. Haina handichada. Handichada. Mune vana vangani? 5. Unoda kuti aende kumukadzi. Mati Unoda kuti aende ku panoda. Aende kumba anogara pano. Anoenda kumba kwake izvo. Aiwa. Kumba kwavo. Achaenda achembera. Mazukuru 15. Aiwa katopindura ndini ndikutaura navo. Iwa uye ana kwaachaenda anogara. Oh. Yei. Imbobudai panze muende naMosi nomukadzi wake panze. Hayi Pano padiki pasara. Pamwe pesingapedzi. Mukadzi uyani. Tamboedza kutaura tataurazve kudzoreredza maramba akaoma zvandikati achada. Muina wako iwe. Ya. Mukadzi akasvika pakuti kozviende kwakuchaenda hanzi ndoenda kucho kokuenda handiende ndogara zvangu pamba pangu. Murume akati hazvina basa unogara unogara. Haana kuenda kuCID ka. Anotoona kuti kuCID. Ndo headquarters Harare. Aenda ku headquarters Harare, headquarters yeCID Harare KG6. Tozviziva kuti kazhinji mukadzi kana achirambwa anozvipana. Asi tamboedzawo kutenderedza tenderedza achibvunza murume kataura naye kuti pamwe zvinoita. Aiwa tsamba idzi anogona kuti dzichengeta ndodzirasa. Pano pamunenge apedza kuyaka dzobva dzaya dzakaklipa saizvozvo. Murume tikataura naye murume akataurawo akamboedza kudzoredza kuti mukoma wacho asi akazvikaoma. Right. Ati kudini nemukoma wako? Ah, vatanzi haana Mukadzi achada. Ya. Hatimurambidzi, hatimanikidze nekuti anogona kusvika parufu kana kudii, but mutemo unoti neeji yavava vakura vese ava, vanzwaka anonogara pamba kana azofunga mushe, but no yeshe zvasati ane judgment, judgment hatina, wazvinzwa? Nhasi hatina chi judgment muno yamusi wa 3 manzwa? Iwe ukaona yapamba bika sadza Eh, bika sadza satauri eh, bika sadza ukaona angoita pamba mistake yekuya kurara pamba enda marugubese akurove netsvimbo sangiro paipapo ukaona ipapo mutsiwo kana ukatoona atouya ipo iwe uchiona apinda pagubese pfekenura hembe ise hembe mbaimo Order. Wapindura ibvunzo. Kana waenda waenda kuchenja wasitele makweshe musara sitele. Tati isusu hatisi kutomboregera isusu wanza kutaura ndosaka sina kupa judgment ndati musi wa 3 iwe ukaona paanosvika papa ukaona pakasuruka pamba ipapa zvenyu muripo muripo auya pakicheni ipapa pinda imba imomo uite zvaunoda kana unobvisa bhuku otendere imba imomo arimo wazvinzwa eh eh ita izvozvo tione ita zvarehwa namama.